Kadi muri Zimbabwe kusangana tichifara kusangana pa across the border kana usati wa subscriber chingodzanya subscribe kuitira kuti usazojambwe nema episode anotera. Nhasi tine special guest ndiye mudzimai wekutanga kuuya panapa pa chirongwa che across the border. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva katipinde mu episode yanhasi. Dr. Miriam Chirumba che. Aiwa ndofara chaizvo mukoma Dhumadzi. Aiwa totenda. Nhasi vanhu vangada kuziva kuti tiri kutaurana. Pari zvino muri kutaura naPrecious Chidza vanoitwa iwo amai Magomana Yezi. Precious Chidza anobva kupi muZimbabwe? Precious Chidza akaberekerwa kwaMutare kwaDC kunonzi kwaMutasa. Akakurira ndikati grade 1 to 3 ndakadzidza panonzi paPafiwa primary school kwaDC kwaMutasa, then ndikatransfer ndikazoenda kunonzi kuBangeti. Ndokwa ndakazodzidza from grade 3 again ndakandoripita kusvika form 2. Ndobva ndazodzoka kunonzi kuHonde Valley kuSamaringa. Ndobva ndadzidza form 3 neform 4 aiwa. Ndobva ndaperera zvangu ipapo. Ndingati ndakapedza chikoro. Ndobva ndakapedzera chikoro ipapo. Ndobva mazodecide kuda kuuya kuSouth Africa here kana makamboshanda? Ndingati pandakapedza vabereki vangu vaine shungu yekuti vandiendese mberi kuchikoro, but munoziva pfungwa dzedu vana vadiki dzinomhanya. Saka ndakati akumbotsvaga zvinondipa zvimari zvinenge zviri nani. Saka ndakapinda maMutare mutown. Ndoma ndakatombotora nguva ndiri ndikashanda panonzi paPrazi chaipo panonzi paGono. Ndakashanda 2 years ndiri ipapo. All right. Tingati mai vane makore mangana apa kana kuti gore ripi? Inini ndingati ndakapedza form 4 yangu 2001 ndopa ndakapedza form 4. Saka it was 2003 2004 ndandiri kwaGono. Ndikazobva ikoko ndikazomboshanda mumakitchen kunana Weymouth kuya. Ndopa ndakazoti zvemunomu zvarema regai ndimbotora passport ndimboenda kuSouth Africa. Saka chakaitika ndechekuti ndashanda 2 years dzangu paPrazi. Ndakazozviona pamira ndikati zvandinenge ndiri kusakara paPrazi hapasi pesaizi yangu. Nekuti raiva badza kubva makuseni kusvika manheru. Mafertilizer ndaijima fertilizer ndiri 150 kg. Ndaitomira sevanhurume ndichitojima. Saka ndakaona kuti zvandinenge ndiri kusakara. Ndopa ndakapinda mudzimba umu. Munoziva ndakatomboshanda kutengesa manewspaper. Ndakambotengesa namanika post idzi. Ndichinzi ukatengesa newspaper redhora unenge uchiwana 10 cents ndio inenge iri commission yako. Saka kuno kutogona ukatengesa re10 rand unowana 1 rand. Saka it depends nokuti watengesa manewspaper akaita sei. Saka ndopa ndakana kuti life because mari yacho yandaiwana in fact pa that time nezvandaida nezvandaishuvira kundiitira vabereki vangu inini zvakanga zvisiri kundiitira zvakanaka. Ndopa ndakati kune hanzvadzi dzangu dzanga dziriwo kunoku vamwe vakati vadi wambozamawo wambotsvaga vanonzi magreen pastures. Ndopa ndakati chindiitira wobva wanditoresa passport. Handina kupa ndakatoreswa passport for sure kuti ndiuye kuno kuSouth Africa. Dhero ranhaurara. Ndaiti ndikamuka makuseni so ndikakisa passport yangu ndaiitsvonda mukoma. Kuona sekuti ndinenge ndawana Jesu andakabata. Because ndaifarira ndai ndikaivhura so ndikaitarisa soka. Kana dai chinzi ndikaenda kupinda ndedzoka nditarisa mubhegi kuti irimo here. Ndichitarisa kuti irimo here. Ndichitoti vari kunonoka kundipa mari yebhazi yekuti ndiite sei ndiende. Kusanganisira naMudhara achiti Mudhara saka vese vabva vashayiwa here mari yekutipa kuti ndiite sei ndiende. But challenge yandakamboita papassport mukoma munoziva kana mhepo dzokusha kwako dzakakutevera. Ndakati ndichindotorwa passport pekutanga so ndobva yanzi 6 weeks kuti ibude. Payakabuda ndakabuda chinzi face yako yakatsva. Saka wakutangidza. Saka ndakatangidziswa kutoriswa futi passport anoziva zvimapictures zvatangotorwa nawakomana vanenge vari kunze vai. Saka ndakatangidzwa panyowani ndokutangisa futi. Saka nguva yangu yekuenda South Africa yaipera ndichingofunga kuti dai ndichingoti ndikaona mabhazi arichona zviwindo zviri mudenga zviya chitokumana ndicharikwirawo rini. Kusvika day 1 ndakazonzi aiwa Mwari akati nguva yako yaita sei yakwana. Ndakati ndichisvika muSouth Africa ndanga tiri pabhodha rekuSA because rekuZimbabwe taingonzwa kamutauro. Takuno okuku
ndaitonzwa kuti mitauro inenge yaita sehayo yasiyana, but mubhazi matanga tiri aiwa taitaura murudzi rwedu rwekumusha kwedu. Saka takasvika kuno challenge yakaitika ndeyekuti baba pavairoja panga pasina kana mushona, ende vanhu vacho vemunomu vaitotaura nemutauro wavo. Vamwe vaitaura Chipedi, vamwe vaitaura Chizulu, umwe aitokutarisa neXhosa kana ukataura nechirungu wesi. Munoziva mukoma ndakati rimwe day ndadzika kudaro ndarara, mangwana acho ndazombotaridzwa nzira ndibva ndanzi unofamba wakadai. Ndakaenda pataxi rank. Saka ndasvika pataxi rank manje ndandisingazivi kuti mataxi rank ekuno akasiyana nekuZimbabwe, because kuZimbabwe haubvunze taxi rank unoinzwa ichidaidzirwa. kuZimbabwe unotonzwa kuti makombe musika Mbare Harare, manje kunoko hazviko. Saka paunosvika papa unoda kubvunza vakagara padhuze nemakombi vaya, chekubvunza kwacho kwainetsa kuti utaure nechirungu vanhu vairamba vakakutarisa. Saka ndakazoti hey wena zvikanzi hey wena vakasumuka vese, bva ndakatadza kuzoti ndatadzei, asi ndatoto hey wena kuti nditi ndione kutaura navo, kusvika ndazongodaidzira zita rikwandanga ndichienda kuti Tembisa kupi ndakamunzwa ndikajiani, zvikanzi okay, ndibva ndangonongedzerwa. Saka wapinda imomo mukoma kuti ubvunzwe wari pane kuti ndiyo here chaichayo yandapinda, zvainetsa. Pekudzikira vaingova mashort left, istatajara kwedu kuti right 10, ndakabva ndapfuudzwa. Inini 10 ndiri kuiona kuti apo ndopatakadzika umwe musi apo. Ndaudaidzira driver right 10, driver right 10, driver arungopfuura. Vanhu vakati uri kuti chinda, ndati right 10, zvikanzi 10 kudini, ndikati right 10, ndangonongedza because zvikanzi short right here, ndati yes short right, ndokuzodzikisirwa kwandakadzikisirwawo samuwe. Ndo challenge yanga iri muno South Africa. Ndobva ndazorwara ndazoenda paklinika, ndingakwanisa kutaura makliniki mumazita awo. Ndasvika ipo paya tapinzwa mukati meya mekunzi unonzi umboongororwa nekuita sei. Vakandibvunza nechirudzi, ini chirudzi handichizive. Saka ndakabva ndakangonzwa kuti munyaka, ndakanzwa kuti mungaki, ndiwo ndakanzwa mungaki. Saka ndanzwa kuti vaiti une munyaka mungaki, ini ndakazongobata mungaki wekupedzisira because kumwe kwese uko handina kukunzwa. Saka ndakabva ndangoramba ndakamutarisa, nesu yakati ndatipindura. Ndobva ndatara nechirungu kuti I'm not hearing you. Zvikanzi uri kuona murungu here pano? Ndikati aiwa handisi kuona murungu. Zvikanzi taura, ndati une munyaka mungaki? Ndikati mungaki? Ndikanzi yes mungaki. Bva ndangoti yes. Ndobva handiseka. Vadaidza mamwe manesi zvikanzi ye munzwe zviri pano muno mune drama. Manesi abva auya zvikanzi mubvunze kuti une munyaka mungaki. Ndobva ndangonzwa futi mungaki. Zvikanzi buda panze. Enda unobvunza vari pamabhenji kuti mubvunzo watakubvunza unorevei. Mukoma ndakabuda panze. Vanhu vacho ndinovabvunza ndichiti chii, ndangonzwa kuti mungaki. Saka ndakabva ndangosvikawo pane vanhu kana ndiri kumbira kubvunza mungaki zvinorevei. Bo ndaingonzwa zvakangonzi mungaki. Mungaki. Ndati saka mungaki zvinorevei, vanhu vakaoma nekuseka chipatara chese. Zvikanzi abvunzeyo awa, munoziva kana zvakunakidza chipatara unongonzi bvunzeyo uyoyo. Ndosvika ndai ndiri kumbira kubvunza mungaki zvinorevei. Svika ndasangana nomwe munhu anenge wekumusha kwangu. Akati manzi chii sisi? Ndikati ameno mungaki, ndangonzwa kuti mungaki mberi. Zvikanzi hakuna kunzi mune munyaka mungaki. Ndikati ya munyaka mungaki ndozvataurwa. Zvikanzi zviri kunzi mune makore mangani. Ndikati niwanje ndati Yesu. Vanhu vakandiseka. Pandakazodzoka ndipo vakazondibatsira. Ndo machallenji afanga usingazivi mutauro ngoma zvinonetsa ndidi kunyepa. Ndambonzwa kumashure mechiti makauya kuSouth Africa maorganizirwa nasisi nehadzadzi nababa vese, because passport mazuva acho yainetsa, vangasati vakunyatsa kushanda baba ipamadhezi iwawo. Ndo pandaida kuuya kundobvunza kuti kana mechiti baba muri kureva? Ndikureva murume. Mangaka mawanikwa? Ndakanga ndazotowanikwa pandakazosiya zvese zvekuzoita zvekukwagono kwanani kwese ndandisati ndawanikwa, but pandakazosiya zvese izvozvo ndakabva ndawanikwa. Ndo pandakati ndichingopedzwa kuwanikwa, baba vakati toda kuzokuorganizera kuti mukwire bhazi muite sei, muuye kuno kuSouth Africa. Saka vana bhudhiwo kuti vazozivawo, because ndikati ndandawanikwa zvekuwana natiri 2 zvisati zvakuzikanwa nefamily. Because wangu waingozikanwa kuti kune mukwasha ari kuSouth Africa, but anga asati abvisira. Saka hanzvadzi manje dzaingozoti tine mukwasha wedu ari muno muSouth Africa, but asati aita sei, asati abvisira.
saka hanzvadzi dzainditi chiuya kuno kuJoni dzaida kuti ndiende kwavari kuMafikeng, and for sure ndokandakananga ndichienda kuMafikeng. Saka ndananga kuMafikeng manje ava ndopa vakazouya vachibva vateerawo kupiwa futi kuMafikeng, ndopakazonyatsa kuita official ndobva taronga date batadzokera futi kuZimbabwe kwakundobvisira ndobva tazodzoka tese. Saka tazodzoka kubva kundoroora kumba kwedu kwaHondi ndabvisirwa tazodzoka ndopandakadzoka tichigara muno muJohannesburg. Saka tagara muno muJohannesburg tese munoziva ndandine passport handirambi, but taita zviya zvokuti kana madhezi akupera ndaitorawo passport yangu ndondopiwa mabhazi anoyambuka achienda kumushaya, ndoti chindiendereyo munondisirawo mazuva yodzoka. Kana akupera yaingopera ndiri munomu ndichingoipa futi, ichingopera futi ndiri munomu ndichingopa futi, tichingoti mazuva angogara aripo tori chekufambisa. Saka rimwe day takazoti takuenda futi kumusha, takuchienda nababa. Patakati tiri kuenda kumusha manje tiri pabhodha kuno kuSA side, passport yangu ndopa yakabva yaita mayasi. Ndobva ndanzi mama passport yenyu iyi yakaexpire, ndoti expire yakapera madays kudhara, makadarikira. Ndikati aiwa tarisai madays ese aripo, handina pandakadarikira. Zvikanzi tine zvidhindo zvataona zvisiri musystem, passport yenyu iyi zvidhindo zvimwe zvacho hazvisi zvemusystem, ndezvepasi pemuti, maipa handi passport. Ndikati aiwa for sure handidi kunyepa, passport ndaitumira, ndakatumira ka2 kese. Zvikanzi passport yenyu ine zvidhindo zviri zvisiri pai musystem, saka handikwanisi kukudhindira because passport yenyu tonzi yakasort overstay, yaane 300 days, yanzi 365, which means itori gore here ne something, yakasort overstay, imi muchiti nemadays but ndopa yakasort overstay. Saka passport yenyu iyi yakaoverstay, mauya nayo sei iyo iri overstayed. Ndikati achindiregererayo but it was too late. Saka pandaitaura neimmigration ipapapo murume aitadza kuti ada kutondinzwisisa because ndandada kutochema kuti manje ndoita sei. Saka pakabva papinda murungu ari busy kunegotiata neni, murungu ndobva angopinda, vanga ari padhuze nedhoo. Murungu paakangopinda chete handizi kuti ndiye bosi wepo here kana kuti chii chakaitika. Ndakangoona angotora mastembe angodhinda passport yabva yangodhindwa yabva yapiwa murungu uya. Saka yapiwa murungu yabva angotora passport ya ndobva ada kuzama kuisa mumushini, ndobva atobudisa zvikanzi this passport ine overstayed, iri very long. So ndobva atora murungu yakabva buda nayo. Ndikati ameno zviri kundogadziriswa zviri kudzoka. Yakazi yaine zikubepa rewhite so zikushiti, ndobva ndapuwa manje. Zvikanzi go back to Zimbabwe, enda kuembassy ikokoko undonzwa kuti nyaya yaita kuti passport yakana chida find you are going to pay, kana pane something chikudiwa kana iri ban unotoziva kuti ndezvechi. Saka enda dzokera kuZimbabwe. Saka semunhu ndanda kutombobata-batawo ndino chibasa chandandawanawo munomu, ndobva ndafunga kuti apa ndakakumbira murungu chitiri kuenda kumusha, ndiri kudzoka musi wakati passport yobva yadai, ndigodzokera futi kuZimbabwe, basa ndosvika raita sei rapera. Aini chipepa chiya pete muhomwe tsve, chipasipoti changu bate mumaoko, ndikati ndikabata ndifamba ndakabata chipepa ndozikanwa kana vanhu vese immigration kuti ine chipande. Saka ndakandotora chipepa changu ndikavhomora, imomo vakatondiona murungu iye ndichitovhomora ndichikanda muhandbag, torei passport yangu mumaoko ndokutobudawo ndokupinda mubhazi. Ndobva ndatodza madhiraivha kuti ndozvaita sei, ndozvaitika. Zvikanzi passport yenyu yetu yapiwa 15 days. Saka imi mukasvika chiende mundokurukura nemurungu wenyu before 15 days dzokerai kupi kuembassy. Ndingati alright, kuchataurika kumurungu. Ini svikei pfuurire zvangu utowedzera kushanda. Saka matati andozongonegadzisa pandozoenda kuZimbabwe. Time dzakazoti ndakuenda kumusha kuya, ndasvika ndaenda kuembassy kuya, ndasvika nemapepa aya zvikanzi nyaya iri panapa amai yatove kuti mimi makutoemaila kuti passport yenyu iitwe ichigadziriswa, mhinduro yamuchapuwa paemail ndoyatoda pano, ndoichagadzira passport yenyu. Vanoti mukangosvika tasingavhurwi gedhi, vanenge vakamira masecurity so vangovataridza passport nekufenzi. Akangona passport yako ibva kudzoti imimi yenyu passport handiri mukuona, pane chibhodhi chiripo so paembassy chakatonyorwa kunzi overstayed what apiwa what. Zvikanzi torai igmail iri apa iyi, chiendai kumba kwenyu ndemundofotokopa mapepa moenda nawo kucommission of oath moisirwa zvidhindo. Then after that moemaila nefoni yenyu, muri kuemaila kuPretoria ndokuri kusvikira email yenyu. Mhinduro yamuchazopindurwa ndoyamunodzoka nayo pai pano. Ndakaitawo for sure ndakaemailawo zvakanaka, mhinduro ingauya, mhinduro haiuyi. Ndikati maybe foni yangu yakafa, toreyo yabamuni nyimbo ishandisewo yenyu email. Taita 3 days dzese tichiita, ndikati hakuna, apa ndada kudzokera. Ndati manje ndoita sei mudhara, ndikati baba imimi dzokerai kubasa, ini chiregai ndimbomirira mhinduro kupi kuemail, kana yauya after 5 to 6 days pangu. Zvikanzi inokwenda 3 months isati yauya. Ndo pandakatoziva kuti chinonzi cross border chii mukoma. Saka ndadaro manje ndauchifunga kuti manje ndofamba sei
kuti ndichadzokera kubasa ndochiita sei kuti ndidzokere futi kune murume ndogara here ndiri kuno kuZimbabwe kuchabuda here kuno kulife haisi kunyatsondiitira but zvinani ndiendewo kupi ndiendewo kunenge kuine murume. Saka ndakabvunzawo vamwe ndikati ndiri kumbira kubvunza kana usina passport kunofambika sei because it was my first time kujamba border since. Saka pandakabva nditi zvakaitika wanga mwakanditi pindai mubhazi but ndambotya ndikati mubhazi nemazita andinoita kuti tirimo tine mapassport nemasecherwa anditi mabhazi ndinosungwa ndobva ndatya. Pazoita mwakanditi aiwa regai tikudzei kune nzira yakanaka yekufamba nayo iyo iri easy. Ndikati kada itori easy yakanaka zvikanzi chingokwirai matiraki kana kuti kwirai chamunongokwira chese ende mundodzikiswa panonzi palutumba. Saka ndakamba ndatanga kubvunza information ndombo ndikadzikira palutumba pacho ndinofamba sei zvikanzi kana wadzika palutumba ndine namba dzandakapuwa dzepalutumba. Apa murume akati mama imi muchenjerei kubiwa imi kwamuri kuenda muri kuziva kuti handisi kukuziva but ndangonzi dzikirai saka rega ndinodzika ndinoona kana ndaona situation isinomira zvakanaka aiwa ndoita sei ndinotongodzokera zvina ndodzokera kana kumusha kumasvingo ndokumusha kwemurume wangu ndodzokera hangu ikoko ndoita sei ndorara parutumba nokumasvingo pane pari nani. Zvikanzi alright ndasvika parutumba paya for sure ndatodza driver kuti handipazivi because tiri bhazi tongonosvika kwavira tisingapaoni. Zvikanzi mama paparutumba pamachibvunza paya ndipo apa. Saka ndati alright chirege ndichifonera namba dzandakapuwa dziya ndibva ndafonera namba dziya ende for sure dzakadaira ndobva watonditi fambai makadai mama muri kuona kunoperera mashopuku fambai makadaro pashopu yekupedzisira mundomira ipapo. Saka ndakatofambawo for sure ndasvikawo pashopu paya ndobva ndamira semunhu ano kamari kake kanga inako hana inge iri mudenga plus kudoko handikuzivi apa time dzadza kumaraundi past 1. Saka ndamira paya ndakabva ndaona kamota kewhite kachibva kauya ndobva kamira mumakumbo mangu vakanditi mama mafonera isusu ndikati aiwa anombofonera imimi ndakabva ndaramba ndikati kana munhu wandafonera anomboti ari kuya nemota ndikati aiwa anofonera imimi zvikanzi mama ndimatifonera ndati aiwa anombofonera imimi zvikanzi saka chiuya ikatitaura ndikati hamusima wandiri kutaura naye ndine wandafonera ndodata sei wandoda kutaura naye. Zvikanzi alright saka mira inyi ipapo kamota kakabva ndomira pasi pemuti. Saka ndakandoti rege ndibve panapa ndikapfuure ndifambe nedust road kupinda mumalocation. Saka ndakafamba ndobva ndafamba ndasvika pana mumwe mai wangu akabata mutsvairo ndikati mama ndiri kumbira kubvunza vanonzi handikwanisi kutaura nezita angu vanonzi vanhingi vanoita basa rekuyambutsa vanhu vanogara kupi. Zvikanzi kamota kamatosiya kumutuku ndo basa rako dzokerai pakamota ikako. Mukoma ndakanyara apa ndatuka vanhu vanoda kundiyambutsa ndabva ndanyara paya nekabhegi kangu kukururu ndadzoka ndasvika pamota paya ndamira svika madzoka aka ndikati sorry henyu wakwasha. Zvikanzi ambuya imi ndimatifonera but takutaura nemi makuti rafura ndati ndatotowa mabhinya ndiri kutya kubiwa my first time inei. Zvikanzi alright chitipai 200 zita renyu munonzani ndanyoresa. Zvikanzi chipindai mumota hane yarova kwandiri kuziva kuti kujoni side roku but kwatakatarisa ndiri ndega apa kwatakatarisa kunde uku saka patiri kuenda kupi ndichabvunza futi mamuna varume 2 hana yangu yakarova ndikati ameno mwari ndofunga iko zvino ndazofa. Saka ndasvika manje vakandosvika pane imwe yadhi ndobva tasvika ivo ndaturwa. Zvikanzi amai chidzikai handiri mukuona imba dziri 3 idzo ende mundopinda dhore pai repakati. Saka pandakanzi ndopinda dhore pakati ndakatoti ndo matiri kuya tichichekerwawo. Saka ndakasvika vandatomira padhova ndatonzwa shuwa muri kutaura vanhu ndobva ndatopindawo mumba mevandonamba kazara vakadzi ndikati asoma mumabhinya acho iwawo. Saka ndakangogarirawo bhegi ndakagara kudhoo ndakatenzerawo ndikangoona asina kumirawo zvakanaka ndotosiya bhegi ndorova pasi. Pandakatonzwa vanhu vachaura kuti inini pandakazokurosawo paya chichi dzatowanyanya ndikati saka tiri kukurosa zvakangofanana 4 dzakachaya tirimo takapiwa sadza masikati vanhu ivo vanobata vanhu zvakanaka takapiwa sadza rekuti tikadya. Saka kuma4 bva kwazoya kunouya munhu anoya nebepa achitanga kudaidzira mazita achonoti mese muchiripo here. Saka takadaidzirwa mazita tese ndobva taudzonzi within 1 hour pane mota dzichikutakurai dzemanheru. Saka mota dziya dzakazoya kuma past 5 kunze kwanisa kuti zvandarara kwakutotoka kwasviba ndopakazoya mota. Saka mota dzinoya dzakati karori kana tumakombi 2 zvinoya zvakatungamidza because tine takawanda. Saka padzinouya kudai munobva matanga kudaidzirwa mazita futi haupinde mumota pasina kudaidzirwa zita. Ningi oti ndiri pano onzi enopinda iyo ningi ndiri pano pindawo shamwari ronga vanhu unoziva marongero atinoita mukoma marongerwo acho andaifunga kandaishoti kurongwa kuri right marongerwo acho kombi yacho andinoziva kuti kombi iyoyo inenge isina masiti inenge yakadzoswa masiti ese masiti anenge angosara mukombi iyo ndeyekwadhiraivha chete.
Saka vamwe mese mune murimo mune makarongwa, which means kana makagara munogara makapfunya kudai. Bhegi rotoiswa apa, umwe munhu otogarawo ipapo opfunyiswa. Bhegi roiswa pamberi pomwe, umwe otogara ipapo opfunyiswa. Moita line. Kakombi kake kanogona kupinda vanhu 20. Mukarori moitiswa futi the same. Saka ndakabva ndaita munyama ndapinzwa mukarori. But ndakatombota mukarori kari nani. Kana ndikaona zvaminya ndinogona kujamba. Ndapinda mukarori. Kana dzichisumudzwa kubva pamba ipapo ka, dzinosumudzwa imwe neimwe yakananga direction yayo, adziteedzani kudai. Saka dzakangoti dzichisumuka imwe yakananga direction yekudai, imwe yakananga yekudai, tikati saka manje takuendeswepi. Ndakubvunzwa ari padhuze neni. Saka ndo mafambiro amunoita here? Akati amai, nyararai muzongona mega maita sei? Musvika Joni. Kana mine mhepo dzomusha kwenyu namatai tisvike zvakanaka. Tikati mazvitai. Saka tazoti paya tabuda, pane patinozobuda mudhasitiro taupinda mutara. Tara hatiteedzi tara ndo Bed Bridge. Inongokuroswa chete. Yopinda futi mudhasitiro tochifamba nemusango. Saka polisi manje yaitozviziva kuti kune vanhu vaya manje vatakurwa vanotodzona mota nemalaidzika. Worinoti mota dziya idzo vanogarira kuya kwadzinobuda nako i2 ways kudhuze nekatogeti nekumwe kumberi kwacho so. Saka vanobva vagarira iko kuya. Saka patakasvika isu tichingosangana nepolisi yakamira ipapo takabva tatenesa karori. Saka polisi bvatanga kuti manyirira manje. Polisi iko yekuZimbabwe. Kwakuri kuZimbabwe kudhuze kuno kulutumba sata mupinda muBed Bridge. Saka karori kakamhanyiswa. Munoziva muri mukarori maitonga muri murusero ende hauna paunoti ndiregai ndimbodai gumbu. Mukoma ndaichema ndirimo nchiti vana mwandidzikise hangu ndisungwe hangu. Because it was my first time. Vanda ndinawo magandagori vanga vazvijaira. Ina handina kuzvijaira. Tatiri tu vanhu vanga vasina kumbobvira vazviita. Saka takachema tiri tu vamwe mai nekamwana neni. Vana mwatidzikise hedu kani ndidzikise. Mirai ndidzika hangu ndisungwe hangu ndidzosore kupi? Ndidzosore kumba. Vana unditeerera. Saka driver waya takatomunzwa ari kufona kumberi kwako kwagara vanhu 5. Kuna driver apa ndiri kufunga kuti driver nemamhanyire ari kuita nevanhu vari mberi. Kana ikanzi rori yabuda tinopona here. Saka driver waya ndakutonzwa vanhu vari kufona vari mberi akati, "Hey, uripi? Shama tiri kumhanyirirwa kunoku, tiri kumhanyirirwa." Kakombi kakati mira ndiuye ikoko. Vakauya fushwa kakombi kavo vakasvika isusu karori kachipfuura kakombi kangosvika kakamira. Polisi yapa yakaona kakombi kamira, yakabva yauya iyo manje yakuda kuti nyatsomira pane kakombi vakasumuka. Saka vatadzimirwa malaidzi patangoti ichokoto tiri patatiri. Hana yangu ndopana kanzwa kuti now better is better kana tikarara edu pano zviri nani. Tifambe kwakachena ndife ndichiona. Saka tadaro takazonzwa kamota kaya kakuti akatokaona kuti zvikanzwa nekamota kaya mamhanyirwo akaruitwa. Akakamhanya kakombi kako. Apa kaine futi vamwe vanhu futi vari kujamba. Saka takazonzwa achiti ndapona shamwari. Ndapona ndadzima malaitsi ndiri pakati perodhi. Ndobva ndakona nekarodhi kangu kandosingokona nako kuti nzvenga nako ndandomira paseri pemuti. Polisi ndokupfuurira. Haina kutoona. Saka tapona handei ngatipfuurire nechi nerwendo. Handobva tatokurosa. Mukoma kana takurosa kudaro kune chidhasitiro chakadai. Mukoma kunomanyiwa. Dzinenge dzichimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Zvekuti ndakafunga ka2 kuti akumadekwa kusiri kusango apo vanhu vacha kutokudzai kuti kunowanikwa nzou. Saka mota ikangofira parodhi chete zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Saka tadaro manje tisati tangu tibude mudhasitiro takupinda mune dzimwe imini matotanga kupinda namakanyanya kushata rodhi. Pane musha unenge usame wekupi mota yedu bvayafa. Ndopatanzi tese ndemundopinda pamba ipapo. Patandopinda pamba ipapo patanzi munyarare vane vana batai vana miromo kuti vasachema. Mukadzi wepapa akatanga upopota akati muda kundiurayisa here. Izvozvi masoja akazara musango. Atozonoti pane mota yazvakanzi aiwa kundonyarara. Saka takanyarara takamirira mota yaendesa vanhu kurwizi kuti inde offload igozotakura vamwe. Saka ipapo chirori chaigadzirwa usiku ihwohwo. Hameno chaigadzirwa chisina kana matochi, hameno kuti vaibata sei vanhu vachanoziva magadzire echirori chavo vachazonzi chamuka. Mukoma takafamba tichirohwa nemiti. Waiti wakangomira wakangozvigarira hako so kana hopadzi uyu ungozoti kuti gara tairohwa. Uchinazonzwa kuti hapana pandarohwa cheko kupi ishamu chaiyo. Handiti musango rodhi yacho mukoma mukapindamo haisi dust yakagadzirwa nekuti kune chigredha chakagadzira rodhi. Ndidzo mota dzakagadzira rodhi yadzo. Saka rodhi yacho inenge iri kuti apa panogona paine muti apa tune muti ichitotsekenyedza kupinda nepakati. Saka miti iya handinodai mashizha. Saka iwo anenge achingofamba iwo dhirevha anenge ari mberi akanaka. Vari kumashure muti uyo ukadhonzwa newindo paunoregedzwa unokurova straight. Saka ndozvatakaita tamberi manje. Ndangoti ngatingosvika kwatiri kuenda kwacho. Takabva tasvika pakanzi kune masoja kumberi. Ana yabva yatanga ndati manje taakuzorohwa manje. Masoja futi zvikanzi batai ma50 takabatwa ma50 hameno watakapa zvikanzi chiendai mari zvatova sorted
takabvisa ma50 takapinzwa musango apa wanga usiku ngatikokwa kumapasti 9-10 dzousiku musingambozviti muri kupi tirimo musango imomomo network aibati saka kana vana mudhara vaida kubvunza kuti amai muri sei kurutumba kuya mazofamba sei hapasina angachakwanisa kubata mumwe ndakarara ndine stress yekuti saka manje vari kuti ndiripi and for sure naivo vakazenga vane stress vese kusanganisana vabereki vangu vanhu vakaita stress because it was my first time and ndini ndakaita first person kujamba border kufamily kwandakaberekwa saka ndadaro tirimo kunofutswa moto mukoma wekuti ukunetwa vakadzi ukunetwa varume but kwete kure nakure mune makangogarisana mchitaura nyaya vakadzi apa varume apa mchitaura nyaya ivo magumaguma ava vatorari vanenge vachitomwa doro ravo vari ipapo vachitotanga kana kuri kuseka ivo vanenge vachitoseka kana kuri kuita sei vachitoita zvese zvanenge vachiita izvozvo saka makuseni kwaedza kuma6 o'clock vanobva vakuti munhu wese takura bhegi rako kana usingagoni kutakura bhegi rako tsvaga munhu anoita sei anokutakurira but bhegi iro rinobhadhariswa achakutakurira uchamubhadhara saka achitakure mabhegi taakunanga kurwizi saka ini ndandinawo bhegi ko ndaizviziva here kuti kujambiswa kwacho kuita sei ndarongedzerwawo katubhinzi netuchii zvese chibhegi chiri kurema nedovi pasaidhi ndakati aiwa zvangu ndozvibatira kutya kubirwa ndabata zvangu zviya tasvika parwizi zvikai munhu wese budisa 100 rand yako yekuti akuyambudza zvekuzimbabwe zvatopera takuda kukuyambudza yekupi kumiri saka bata mari yako pamunhu 100 rand ndabudisa 100 rand yangu taaparwizi paya mune mvura zvikanzi vana amai ukanzwa wabatwa gumbo usaridza meri ukangonzwa wangu wabatwa gumbo usaridza meri saka unomira usati kana wanzwa wangu wabatwa ovhiza tinokushayiwa unofanira kumira kuti dzi wongotaura kuti wana mwari pane andibata then vanhu voita plani wakamira bhosi rinenge riri garwe apo wari kuudzawo inini gwara izvozvo saka munoziva kana waudzwa izvozvo mukoma unenge wari kuti ukangonzwa kakunzvenzvera gumbo unokoti ndicho chiya chambonzi ukanzwa chakubata saka vakwanzi kana pane vari kutya varipo futi vanobereka munoona kuberekwa mukoma kutoberekwa suwa musana so ndo inini ndotoberekwa nomwe murume kusuwa kumusana ndiyambutso rwizi saka wada kuberekwa anoberekwa vamwe vakabvuma kuberekwa indikati aiwa regai ndimbomirira chinobata gupo chacho ndichifamba for sure takafamba mvura isvika mudhuze nemuchiuno but mune makanzi batana ichi maoko saka mune makabatana kudai muchifamba makabatana ivo vanenge vakadyarana vanogona vari 10 musango imomo 2 vari mberi vamwe pakati vamwe pai vanenge vakadyarana ivo vazvijaira mvura dzavo idzodzo then kana mayambuka rwizi rwacho mukangoyambuka rwizi kumberi kwacho kwakazara jecha saka ndopamaiti apa mujecha hamufambike apa ndopamunonzi fambai fast muno patiri pana pari plane fambai apa hamufambike mujecha wakada kudai gumbo richidzokera kumashure apa usati wafamba mujecha sinzi ubva zvawakakura bhutsu makatanga kupinda ivhu ndochitonzwa kuti ukurure bhutsu unotosvika futi kusara saka ndakakurura bhutsu 1 ndikabata 1 ndikazokurura imwe yacho ndikabata mujecha macho maitorwadza saka tati yambuke tapedza jecha patado kukwidzisira manje ndibva tambomiswa ipapo chimbozororai zvikanzi vana amai vane hana neti isai hana dzenyu mubhasikiti nyaya iri panapa ndeyekuti mukanzwa pfuti kurira kana kuti mukanzwa tundege kana mukaona kandege kana mukanzwa vanhu kuti mirai kana vangoti hoyo musatiza munogara pasi isu topedzera nechi navo munomu tati kana wakuridzwa futi inini this life wakomana nhasi ndazotambura inini next time handite futi this time handiuye futi nepanapo saka ndadaro for sure 2 minutes takatonzwa kuti stop there everybody stop there patozota saka vamwe vakada kuzama kutiza vanhu vakanzi garai pasi ndomaguma akadaidzira izvozvo takabva tagara pasi vakasvika vaya vakabva vasvika takakombewa nemasoja anga tangari 5 nepfuti dzavo maoko vatanga kubvunzwa muri kuita sei muri kufamba sei muri kuenda kupi muri kubvirei kunyika kwenyu yowe saka vamwe 2 vakabva pakasara 3 wechi2 vamwe vacho vakabva pakasara 1 musoja vatazona musoja yatakurana nemagumba aya amene zvakataurana 2 minutes takazonzwa kuti simukaitite sei tiende saka kwatakanzienda ikuya kune waya yanga iriko but waya inoita kuti munhu apinde ndeyekusimudzirwa saka mene masimu vanotobata vakomana vaya mukoma kuti umwe nomwana kakabata kudza yakaita kukakatwa kudai uchinzi pindai 1 apa hamutange mapinda manje chinoitika kune mota inouya isingle cab
yewaiti, so inouya inenge ine amaona zvinoitwa mombe zviya zvoti inoiswa masimba anokokerwa masaidhi mayo, so like a canopy. Saka mota iyoyo ndoinouya ichimanya, inotonzwikwa muchiri kuti mota yakuya, vanhu vatanga kusimudzira yobva vati 110 pindai, wotanga kudai, painongosvika inotera zvokunga iri kuskidha 2 seconds tukati 5 minutes dzakawandisa 3 minutes, mota inenge yatozara yatovharwa yatorwa pasi. Saka fast yako chete. Saka kana yakuenda futi kudaro ngoma muzvimahambu zvemudust road zviya makamboona kuti mota inogona kurova distance muri mumhepo muchizotsika pasi ka, ndo yaiitika iyoyo. Yaiti painouruka kudai mese munoti driver anobasa nazvo, moti gichi, moti ura unoita mudenga unga muri mundege iri kusumuka. But akomana dai kuri kubeuka, tosvika patinondosvika mhino kwandonyenyeredza nako, so totona tatonzi taakuvhenda. Tatovenda zvanzi matova kuvhenda. Inodzoka kana ka4 kotora vanhu kusangoko, tounganidzwa tobva tanzi chitengai sadza gezi, ai wada kugeza chinja hembe, wada kuchinja hembe. Panouya makombi anouya, makombi anotobhadharisa normal price 500 450 yokupinda muJohannesburg, muPretoria munozvibhadharira mega kombi yenyu. Mobva maudzwa futi direct kuti kombi iyoyo kabatwa nemapurisa, driver haipindi, munozvipedzera mega kumapurisa kwenyu ikoko nekombi yenyu iyoyo. Saka kombi ikamiswa nemapurisa, mapurisa akati tikuda mari dzakati, kana akati 500 pamunhu, munofanira kubudisa, usingadi kubudisa unosarapo. Saka takafamba tangoti ichimiswa, so unoti tanga unamata kuti Mwari nini ingoni tatatoyambuko wani ko matidaro nei. Takazoti muPietersburg, kombi yatati nayo iyi yakabva yapinda nemuPietersburg, yapinda kudaro pane mota yeHome Affairs yakasuspecta kuti ai kombi inenge yedzimwe. Saka kombi yedu yakabva yazviona kuti tasuspectwa, ndobva yatanga kumhanya. Saka yamhanya yakadzokera kufreeway kwatanga tiri kuroad straight. Saka tizuchi chakaitika, takazoona kumberi kwakatozara mapurisa akatomira, izvo panenge yakatoripotwa kunzi misai kombi yakaita sei yakadai. Saka tasvika ikoko pavakaona kuti kune mapurisa, driver haana kusvika kumapurisa kwekwe, akabva atena. Takudzokera futi kwataita sei kwatabva. Saka tiri kudzoka dziya dzemota dziya dzakabva tinadzowo futi dzingoti mashure kwekombi, tiri kuti anoti tifambe mberi kwacho kwamira futi dzimwe, apa kusina kwekutena. Saka yakabva yanzi ngaidzokere indobata road anzi yekufurema mino police station iri kuPietersburg, so kombi ngaindopinda mupolisi. Mukoma apanga achidriver akati tikangomira unokwanisa kutiza dini tizai, ndo zvatakaudzwa mukombi, tikangomira chete unokwanisa kutiza dini tizai. Saka payakamira ndina ndiri panumber 1 bhegi ndatosiyaka, ndati aiwa risina basa. Saka toti takobuda makumbo titize kudai, mapurisa akadangadzira kuti pfuti kuti kacha dzatanga dotoridzo, skai munhu wese dzokera pai mukombi. Ngoma ndakauta ava ndikafonera murume ndikati baba mwana ndofunga takupinda mujeri iyo tazosungwa. Saka muripi, ndikati tiri munonzi muPietersburg, but kombi yatonzi iende kupi kupolisi. Takafamba takaskotwa kumberi mapurisa, mashure mapurisa, isitiri pakati. Foshua yakandopinzwa mupolisi, ndobva tapinzwa imomo. Saka yapinzwa imomo zvanzi vana amai imi muri nani, vanhu varume ndo vanototyisa. Vana amai imi muri nani, ingopinda mupolisi imomo kana mada zvimbuzi, wakumbire zvimbuzi imomo. Saka ukaona wapiwa chimbuzi ukangona pagedhi pasina munhu, chita sei? Chitongobuda. Ndo madriver aya manje. Saka takatosvikawo vatatukumbirawo zvimbuzi mapurisa imomo sekudzwa kwataita, but ni hana yange iri mumaoko. Tapinda mutoilet, tichibuda mapurisa yakazara. Takutobvunzwa kutaura kunobuda here ipapo, akubude. Inini ndaitoka tata kuti kana adanda chimbuzi aitora mwana umwe kuti upinde muchimbuzi. Wakudzoka mwana yamanje ukaita munyama anotaura, ukatora mwana anotaura unongori panguva yakaoma, because ainzi mwana anonzani naiwe mwana unonzani. Mwana akataura zita rake wanyepoti ndewako yaitova mhosva. Saka tadzoka pakombi tikati ana mukoma apabudiki, maziso atakatariswa haiti. Saka chakazoitika ndechekuti hatina kuziva kuti kombi chimhanyirirwa haine inesu tiri pai, tiri mukombi. Kombi ndo yatosungwa because ndo yanzi yatiza mapurisa, yamenoti yaita sei zvayaita mheno yabva yanzi kudwa 6000 kuti kombi ibve pamapurisa. Saka vanga vakudzoka vabereki kuti ngatite gazeti ane mari tibhadhare kombi yedu ite sei ibude. Ndakabudisa futi 100 rand. Ndato ndangomanika naMwari bvisai kana naMwari tibude muno. Takazobudiswa imo muna 7 dzemanheru. Ichizodza yakwana. Ndo pakazobudiswa imo muna 7 dzemanheru. Ndokuzoya kwatakaita kumba. Ndasvika kumba ndautsanangurira baba kuti akumanaka aiwa chinhu chinongonzi passport mupenyu chakaita sei
chakanaka. Asi ndangojamba still, but passport yangu haisati yanaka. Panochada kuenda futi kumba, ndichingoda futi the same route, but this time iyo yandakashandisa iyo handichaishandisa. Regai ndishandisa hangu imwe inenge iri nani. Saka ndakatoenda ndikatogara gore kunga 2 years nditori muno muSouth Africa. Ndisisina hangu chipepa changu. Bva paita futi dambudziko kumusha, ndobva ndaenda futi kuZimbabwe. Kudzoka kuyabva kwatanga futi. Ndoita sei? Ndobva ndati regai ndichinje rutu. Iye ndakashandisa pakutanga handichaida. Regai nditsvage imwe iri nani. Saka ndakabva ndaonawo vanoti vanoyambudza, vana Malaicha. Ngati regai nditongopindawo muchimota chinoyambudzawo ichocho titorowa pasi. Saka tasvika paBeit Bridge. Handina kuziva futi rwendo rwacho haruna kusiyana nerwandakambofamba pakutanga. Saka tasvika paBeit Bridge, vanondopaka kuseri kwechimwe chishopu so. Saka tapakiswa ikoko takanzi mota ichingomira munhu wese dzika uchimhanya. Saka pafuti ndakafiti nebhegi yangu kusada kusiya tumufushwa nemango. Ndikati ndigosiya mango nebhinzi. Regai ndifambe netunhu twangu. Bhegi riya parakuticheka muri kurwa tadzika. Ndadzika mukombi imomo muchimota chacha chimota bosi pabeti moto nezvimota ndozvindokuisa kushopu iyoyo. Vachipinzwa nemusango mune makaita raini kungaona uri kuenda kuparade. Saka makaita raini munombonzi mirai. Momira makati zimese mumwe nesanga akateerera kuti kune apa usiku. Momanzi good shandei. Munzi garai pasi. Ndoti pasi kwata. Nonzi simukai good. Garai pasi ndozvataingoitwa. Saka tadaro manje tasvika paRwizi. Kuandaiziva patanzi tiri kuenda nebhoti. Ndikati kana tiri kuenda nebhoti zvakanaka. Kuti zviya zvakatakanzi ukanzwa chakubata umire. Kana riri bhoti rakanaka. Pandakanzwa kuti bhoti rasvika, ndakatarisa bhoti racho ndoti ndochibhoti chacho chitaura chasvika rechi. Ndati vakomana zvandichafira mumvura ini. Saka chinhu chacho chakauya, mukoma chakaita mapango. Mapuranga in fact, miti, bhoti raro miti in fact. Saka miti yauya, ndakatotarisa pasi payo ndikaona zvenenge nemachubu. Ungati machubu kana asiri emota, asiri ematraki. But ndakatozviona kuti pasi apa yamachubu aya. Ane mweya akaiswa mweya aya. Saka tangonzi jamba yekusvika pachisaga so muchijambira pai muchibhoti chiya muchijambira. Saka takajamba muchibhoti icho chiya. Tajamba manje kanzi imi manambo yavamwe ndeko. Vamwe ndeko bhoti daro nawo balanza. Mukoma nangu yakarova ndikatombotora kuti machubu kana garwe racho rikauya rikaruma ese. Tinopona here. Takutofira pano. Saka tadaro mai bhatanzi garai pasi. Mafambiro echibhoti ichi handina kuziva kuti havana zvimareu zviya zvavanoshandisa zvavo vachidayo zvezve. Hamino chitambo chine chakaiswa so. Saka varume vanenge vari vatatu here, umwe mberi umwe mashure. Saka mune chitambo chidhonzwa kudai. Ndokufamba kuita chi? Kune kuchita bhoti. Ndiudzei unofamba nesimba rechiwaya icho. Handiti waya kuti chii handizive. Bozi wanga uri usiku. Saka tazonzi tasvika, tobva tajambiswa mubhoti muya. Tobva tatanga kufamba murodhi. Vafonerwa tati naye zvikanzi usaenda nawo kuburi rakati hariite buri rakati kwakagarirwa. Enda nawo futi neburi riri kuzasi uko. Tobva tanzi tande futi mukoma pakafamba pakanzi tikuda vakadzi 6 mberi vari strong vanoteera speed yake. Then pakati apa vakazvitakura nevane vana. Vasina vana vamwe vaya chiendei kumashure. Ndikati taifamba ndinganyepa taimhanya. Because yangu uchitifambe 2 minutes womhanya. Tifambe 2 minutes womhanya because iye aimhanya. Saka tasvika ipapo takasvika pane Dust Road so. Ipapo paine waya but waya itadzo kuti yakachekwa haisi yekusimudzirwa zvatakaitwa pakutanga. Saka tadaro manje takanzi mbogarai. Saka pane mota yakabva yati vhwe malights zvikanzi munhu wese rara nedumbu. Takarara nedumbu kudai. Tarara nedumbu zvikanzi vane vana vese batai vana miromo. Gara wakabata mwana wako muromo. Saka mota yepo yakati vhe. Haina kusvika nekwatatiri yakakurumidza kukona ikaenda. Ndobva tanzi crossai road iyoyo muchimhanya. Takakrosa tichimhanya. Saka vanenge vachikrosesa manje vachitifambai vakaona light womisa vaya vasara uko vaya wopfuurira woenda. Light riya rovheneka kuDust Road kuya kunoonekwa kusina kana munhu. Panoonekwa kuti light amene chilight yacho light rudzi ichocho. Chinotonga chinotenderera so chilight chacho so. Chichiti bha. Saka pachinenge chaenda kumwe side monzi futi yambukai. Takabva tasvika kudhuze nekunjanji. Takunjanji kokoko takabva tanzwa motorbike 2. Mamotorbike zvikanzi munhu wese rara pasi. Mukoma inini ndiri padhuze nedombo. But tiri kunzi munhu wese torara pauri ipapo. Ndakangundumuka. Ndakandoda kuzama uraro dai izvo idombo. Kuseri kwedombo nezibhegi rangu apa rariri kumusana. Apa ndosari kuti hamuna kuwarera. Ikuti chinzi musango imomo. Saka
ndobva pakangonzi chisumukai tijambe chinjanji bhozi vanhu vanga utamira panjanji bhozi njanji ukavheneka unoona zviri uko bhozi hapana miti. Saka patanzi chisumukai, saka ndakasumuka ndine chadzimira chekudonha nebhegi. Ndada ndoyambuka njanji iya vandadonhera munjanji imo bhegi riya varacho raditsikirira mumusoro. Chiri simudza weni charigona. Vandava vandarisimudzirwa. Vandadzviwiwa ndakata zvekudhonzwa. Nevakomana vacho vakabva vanongodhonza fast kukandira uku zvokuti wakuwara hazvina basa chero wabva pai munjanji. Ndobva ndazosumuka zvakambuya munokuwara ndikati ndakuwara shuwa ndadonha but ndandakushaya bhegi ranga ramutsikirira musoro ndakutadza kusimudza musoro. Saka kumberi uku manje muno kasasogaraji kari tikati bhodha uku. Kune kasasogara kane kagaraji mani kari apa. Bhodha riri uku. Saka taibudira pakati pekuti unotoona garaji uchitoona mabhodha reSA uku. Saka pakati pacho ipapo ndopataibudira napo ipapo. Tabudira ipapo patanzi garai. Vatagara patanzi munhu wese nyarara kuti zii. Saka kune kombi dzinouya so inongouya yotenhera ipapo. Pamanzi munhu wese fast. Manyai mpinde mukombi. Apa mutara macho kuti muende padhuze netara mune makaiswa zvinonzi zvimachiko zviya zvemurodhi zviya zvimasimbi zvinovharira mota dzikarovera ipapo dziye izvozvo izvo. Saka mukoma zvaida kuti 1 ukajamba waya 2 unofanira kundojamba zvinhu izvozvo 3 wopinda mukombi. Saka ndozvandakaita izvozvo vatajamba vatapinda. Ndobva tayambuka. Saka ndopatakauya kunoko. Baba ndikavati inini baba ndagaya. Regai hangu ndite sei ndigadzirise passport. Ini zvokushafamba ndakadai ini handichadi. Kana zvikadzi 2 years passport yangu isati yanaka kunoko handidzoki. Saka ndiri kunoko ndakabva ndadaidzwa kuMafikeng kubasa. Saka ndisati ndaenda kubasa paplaza apa mukoma ndakambosangana neimwe njodzi so baba vanditi chiitai zvesaluni ini ndinoruka. Zvikanzi chiitai zvesaluni ende mundohodha staff renyu resaluni. Saka ndakabva ndati aregai ndimbondorotasa paplaza ndanditone mari papo musi uyo. Saka ndiripo papo mukoma ndanga ndisingazvizive kuti ndozvinoitwa munomu. Chakaitika pakauya umwe mukadzi ndakatozvinzwa kuti pana andiguma but handina kuzvisa mumusoro. Saka mukadzi uyo akandiguma kuona ndisina kucheuka ndobva adzoka futi. Ndobva nditi mama mamboona zvakaita juzi renyu kuseri kurweri ukoko. Ini chitotaura sodi ndoti ina izvi zvinenge girisi kunga mafuta. Zvikanzi ndibhudhi avo ndova ndatokuona vana vachidaiwo ndova tokuita iso. Zvikanzi hona neniwo wena. Ndoti nemiwo maiswawo. Zvikanzi izvi zvatoda mapurisa izvi. Zvatoda mapurisa ngatimire panapa munin'ina. Apa munhu wekumusha. Ndoti nezvake ndikati shuwa taiswa mafuta takawanda tiketite sei timire. Ndamira apa ndine kamari iwe kandapuwa kekundostoka. Saka pakatoya kamota kewhite. Kamota kaya zvikanzi namai imwe tori polisi yatouyai. Saka payakatosvikawo one kakadhi so katokotoko so kawakangodaiwo zvikanzi we are the police. What is going on here? Nekupusa mukoma ndazive. Mukadzi uya vanongoti onaiwo zvataitwawo mama vataridzei one zvatoitwa ati pane vakomana vanenge varoda kutotibira one zvataitwa. Zvikanzi aiwa pinde mumota ndozvandakaitwa. Namai vaya ndapinzwa mota. Zvikanzi nemapurisa aya manje you don't know. Apa itotaura chirudzi chemunomu. You don't know. These people, they are thieves. They can steal. How much do you have in your bank account? Ndikati ina handina account. Apa ndaiwa naro but ndikati handina. Ndati I don't have account. Zvikanzi kokumba wasiya mari. Ndati kumba kungone 800. Zvikanzi chitotipai awinayo panapa titomboona kuti hauna ubirwa. Tarisa bhegi mako kuti mari yako yakakwana here. Mukoma ndakavhura bhegi ndikaona mari yangu foshwa irimo. Zvikanzi unza kunoko. Unza nebhegi racho. Kuno kumadhiraivha kunoko ndavapa. Mai vaya vatonzounza yenyu kunoko. Mai vatoti nini ndine 10,000 mubank. Apa ndaitozoti vada kuti nini nditaure but handina kuzviziva zvese izvozvo but still ini ndangoti hangu handina bank account. Taendesa ndika wallet. Ivo mai vaya vaendesawo neya wallet. Tikataiwa zvaitaka. Taendesa paya. Ndobva yaverengwa. Ndichiona. Zvikanzi iyi mari yenyu itakudzosera pai muwallet. Izvo pamwe kupusa kuti yakadzoserwa kuti yakadonhedzwa pakati pemakumbo. Indikati yadzoserwa. Kazipi kavharwa ndapuwa. Zvikanzi mama zvamakuita panapa hatichakwanisi kuenda nemi papolice station iri apa paTembisa South apa. Imimi takundokusiyai kumba. Mazvinzwa. Saka zvatakukusiyai kumba bhegi renyu musarivhura izvezvi. Munozorivhura after 2 hours. Bozi mushonga wamaiswa uyu uri strong. Mukangovhura mari inodisappear. Ndikati sure. Ini bhegi changu nekupusa. Ndasvikawo kumba ndaganda bhegi ndakutodzowa ari pambo ndatonzi 2 hours. Ndikati amai mabirwa emi. Ndikati aiwa wati ndozovhura after 2 hours. Zvikachimirira 2 hours. 2 hours dzakakwana. Ndichivhura dai hamuna chunhu.
vanhu vaya ndichavaziva zvika ndikati ko manje mai ava vakatoti ndisiyire ini ndasvika pangu pambapo ndisiye vakatisiyirwa murodhi vanenge vakazonzoka vakatorwa ini ndazosara paya mari handisina ndakufonera murume mari iya ndata sei mari yabiwa ndomabirwa ndakaitwa muno muJoburg ende kubva nhasi ndangoti kana munhu akandiguma ndikaona ndipaine zvivhasari zvavo zvindongoti aiwa gara uripo tosangana bozi ndozvavakandiita saka ndapedza ipapo ndipo ndakazoti bandati kuMafikeng kwandakambosvikira kuna nabhudhu wangu kune lodging iriko ndobva ndadaidzwa nzi uyai kubasa ndobva ndati baba uku ndadaidzwa kubasa riri rinenge rine mari imimi chitombosarai muri kuno munopota muchitevera ndopa ndakaenda kuMafikeng kubasa ndikasvika ndikashanda vaiuya each and every month kana every 2 weeks vaiuya tiriko kuMafikeng kwangu ikoko ndokwandakazopedzera basa rangu vandazoti ini zvebasa handichatirege ndidzokere ndogara futi kuno pandakazodzoka futi ndatanga kugara nababa kusvika izvezvizvi. Mataura imimi mukati maiyambutswa nevarume vaikuyambutsa magumai vanga vakawanda sei? Vanhu ava vanenge vakawanda bhozi tiri musango imomomo watinoona fizikari bhozi ivo vanototaura vega vakomana ivavo wataiona fizikari ndokoti vaisvika nearly 12-15 vanhu ivo vanenge vatobhadharwa neuyu muridzi wemota kuti ndichengetere ichi vanhu havada kuyambutswa vanenge vachitozivana ende vanenge vachitotora zita remunhu atiuyisa nemota vanenge vachitoritaura ipapo saka vanotokuudzai futi ipapo kuti anenge anzwa kuda kuenda kuchimbuzi zviri nani utonditora ini ndiri pano pamoto nyangwe kwava mukadzi ndondomira bhozi ukazviendera wega izvozvo ungoti pote paseri pemuti apo unototorwa bhegi bhozi makazara muno musango ndo mataura vakatotiitira which means munee makazara. Then toenda pamakaenda papolice station nekombi yakanzi ngaiende papolisi mataura makati taikumbira vana vasiri vedu toende kungopinda muchimbuzi. Why maikumbira? Irini vakandiudza vakanditi kana uine mwana hauite sei hausungwe saka kana usina mwana manje unogona kutovharirwa saka takazotoma namai vatati tatane ushamwari munongoziva kuti pamubhodha jamba mugumisira mama friends ndakungoti mai uyu ndipeiwe ndibereke ndiende kupi ndiende kuchimbuzi ndotoendawo kuchimbuzi ndakabereka asiri wangu plus imomo macho imomo mukombi imomo mune mutone vana vanenge vatumirwa vasina munhu vana mai vacho vanenge vari kuno Joni saka vana ivavo ndo mapasipoti acho ekutoendesa kuchimbuzi iwawo wotoendeswa kuchimbuzi woita sei wodzosera mwana dzimwe nguva mwana wacho anenge atori wako because pamunenge muchifamba kana musango paipai madhiraivha aya anotokudza kuti ambuya ngomutoriwo semwana wenyu handii makabereka mwana uyu ndewenyu ende zviri riski izvozvo handidi kunyepa because unogona kubereka unogona kubva nemwana wemunhu kuHarare uinaye mumakumbo kuchimbuzi iwewe unogona kutodzika nemwana yeye uchienda naye kuchimbuzi iye dhiraivha atoenda kodya muchishopu wozongouya kungobvunza kuti vanhu madzoka mese here apo une mwana wemunhu hausi kuziva kuti mwana wauya ndewani ndiwe kuti ndandito nemwana wandandinaye anga ina about 3 years 2 years aka ndakatombovaudza murume wangu akanditi iwe next time uchasungwa uzibvoramba kuribatiswa chi vana vevanhu ndikadhiraivha akangu nditi mambo yasengai mwana uyu ndakafunga kuti kungosenga kungadiki dhiraivha akutotenga chikafu akutonditengerawo nemwana uya saka mwana iye anenge asina munhu saka mukombi macho mune makatozara vana vasina munhu teta mune mutone vana about 6 or 7 2 years 3 years 5 years kusvika pa10 years vanenge varimo hazvisitombori safe zviri riski because kana kune vanhu vanonzi vanoba vana vaya ndinogona kunganga ndikuenda kuchimbuzi ndine mwana wemunhu ndobva ndatopota kuseri kwechimbuzi munonditsvagirepi apa iwewo wasangana neni uchiti iwewo ndoda kukuyambudza dzimwe nguva pamwe nhamba dzandakufonera nadzo ndichiti nii ndoda kuti undiyambudze pamwe ndatorasa laini racho ende hauna information because papa mukoma panenge pasina information yemunhu because inini ndinongopuwa nhamba kunzi mati muda vambuka John fonerai malaicha anonzi Ningi handimazvinzwa ndotofonawo mukoma Chris muri right here ini ndinoitwawo ningi ndoda kuendawo kuSouth Africa sa handina passport alright ambuya uyai tisangane pakati nenguva dzakati wakutosvika mukomana apo alright makapfeka hembe dzerudzii pari mukomana anoya achikutorai ndakapfeka hembe dzebrown and black and chakuti wotonzwa kuti mukomana amuwana ndatorwa alright pindei mota anenge akunongedzerai wotopinda mota handiti mazondosanganiswa pamundosanganiswa paipai kana kunana Beit Bridge wotanga kutoti wotanga kunzwa vanhu vanhingi ndevapi because ana malaicha akawanda vanotakurirana vanhu vaya handiti saka unongowa kunzi vanhu vekwanhingi endai uku vanhu vekwamalaicha nhingi endai uku saka iwo unongonzi anenge angone list rekuti ndine munhu angofona ndobva atanga kubvunza kuti
vachitokubvunza vati nhingi zita rangu because ndendisina kuvapa. Vanotobvunza kuti tete wekushawa nevaya varipi, ani muri kunzwa, tete wekuharare vaya varipi, ko mukoma wekumasvingo vaya varipi, havatozivi nezita. Saka zita rinozonyoreswa pabeit bridge, makunzi makubhadhara mari dzenyu, chinyora zita nekwauri kuenda, kuti ukasvika muno muJoburg vanotokusiya pamakombi aunenge uchiita sei, aunenge uchienda. Saka vanenge vaine bepa uzoti ava tirikumboseya muJoburg, asi uya ari kuenda kwakati, kana ari kuenda kuMafikeng, uya ari kuenda kuMafikeng, tindomusiya parengi yakati, zvese izvo ndozvo. But kubeit bridge kumasvingo kwese kunani kwese kunomira makombi kunongobereka unongo ine mwana wemunhu unongo usingazivi. Ende zviri riski kunana amai vanotumira vana kuti ingo nditakurire mwana wangu muuye naye, nekuti munhu wauri kuti takurira mwana wangu uuye naye, munhu iyeye anotori busy nezvaari kuita, mwana anotorwa opuhwa kombi. Saka kombi ndene kakatakura mwana. Mataura mimi mukati pane pamakadzi 6 vakadzi kumberi vanonatsa kufamba vakasimba chaizvo. Then vane vakazvitakura nevane vana zvichidzokera kune vari wiki. Paizonzi 6 kumberi uko pasina maimusiro yambuka varume here mai yambuka mheka. Mapakazara varume, tiri mixed varume nevakadzi. But vanototi toda vakadzi mberi because varume vakatungamudzana vari vega. Ivo vanonzoti kana paine vakadzi ningino vakanyanya kuona vakadzi vakawanda vanonzwa tsitsi than kuvanhurume. Saka vanonzi vakatoti toda vakadzi 6 vanofamba vari strong. Varume vese hatisi kukudai kuno mberi, ndimi mabhinya tiri kudai kuti munovhikira vakadzi. Mese mune muri kupi? Kumashure, nyangwe kiu yakakura sei, varume vese mune muri kumashure. Saka tichida vakadzi vanofamba, vane vakazvitakura, vane vana, vasina vana, then line revarume rozotevera kumashure. Ndozvavanoita, vaise varume mberi, vanotoisa vakadzi mberi. Ndo pamaizoyambutswa road kunzi pfura mechimhanya. Road ranga rakafara zvinhu. Road yakatofara zvoti kana tikati mota dzinogona kuita 3 kana 4. Muzeya road iyi inoenda kumavhenda ndofunga meno yekuti uchikakrosa dust road iyoyo ukazoti fambi mundokrosa njanji unonga kuto dust road hombe yakatokura chaitori busy. Ndofunga ndo iya inotaimirwa ndo pane fence yekuti ukabva kurwizi uko. Saka ukati kwidze ndo kune waya ikoko. After waya yoyo mujinga mewaya ndo mune dust road iyoyo. Saka dust road iyoyo inenge iri clear, haibendi kudai, iri straight. Saka munovhenekwa, dzimwe nguva ndinoona light tichivheneka dust road yacho yese. Saka ava manje varume vanoti kana ivo vanomira paroad ndo vanonga vachisunda vanhu kuti pindai, vakangoona light womisa uyu kuti usaramba uchipfuura, kuti light parinovheneka mune musisina munhu. Light riya chirakatonga chiraitunga chinotenderera mino zvachiri so. Saka pachinongoenda somewhere wobva matanga umhanyiswa futi. Kana wakuona chakuya futi womisa vanhu chikavheneka road inenge isina munhu, ndozvapaiitwa ipapo. Ende maiti mukayambuka hamuende, mukayambuka munonzi chinde munomirira vamwe, momira moungana motanga futi manje. Kana vese vapera kuyambudzwa dust road mochitanga futi line. Aiwa totenda. So Precious Chidza ari kuita nezviko? Precious Chidza muimbi wegospel. Ndinoimba gospel. Ndakatanga kuimba 2019. Ndopa ndakatanga kuimba. Saka ndinoimba gospel plus ndiri hairdresser. Ndingati nini mablessings ari pandiri Mwari anenge ane zvakangozarura handizive. Ini ndinoruka musoro. Ende ndikanzi uya uite futi zvekuacta izvi. Aiwa, ndinoacta. Ndakangokura futi zviri mandiri kubva ndiri primary. Panonzi pada kuvhurwa zvikoro zvinyowani kana pava kwamablocks, panomboitwa madrama emuzvikoro aya. Ndisina kutombosarudzwa ndotonzwa kunzi wasarudzwa iwewe watova kuacta. Ndisina kumboti ndiri kuda ndotonzwa wasarudzwa because ndaizikanwa. Then Mwari akanditira nyasha from kuimba ikoko. Ndikati calling yangu Mwari yakazodzika yadhipa. Mwari akanditi pane basa randakadesigna pamberi poso wako, ndobva ndiri mufundisi. Tingati munobatira muri nharaunda dzipi? Ipapapo ndinotenda Mwari. Tinobata tiri muTembisa, tiri pachikoro chinonzi icho Ama Foundation, ndo patinobatira tiri. Asi chechi iyi iri anda isusu baba namai Magumana, inonzi Your Life Through Christ International Church. We are the founder of that church. Yes. Okay, so hii church inopindwa every Sunday or Saturday or chinga? Inopindwa every Sunday. It's like a Pentecostal church. Every Sunday. Every Sunday. Ndimbokoka wako kia?
Vanhu vaMwari makadi zvenyu kwese kwamuri kumativi mana ikoko. Aiwa tinofara chaizvo. Vanonzi mufundisi P, vamwe vazhinji vanonditi Pastor P. Tinokukokaiwo kuchechi inonzi Life Through Christ International, and it's a church, it's not a ministry. So it's a church and it's international, which means all over the world. Ichange iriko. Asi tichiri kungotangawo. Saka tinokukumbirawo munouya kuchechi muchingonzwawo kubatwa kwaMwari zvakunoita. Isusu hatiti tinoita miracles. Anoita miracle ndiMwari. Isusu handiti tinoporesa, but anoporesa ndiMwari. Isusu chedu chatakapiwa pano panyika tingori vafudzi. Tiri kungofudzawo hwayana. Saka tinongokumbirawo hwayana dzinongoti aiwa isusu takumbirawo tiwe timbofudzwawo. Aiwa uyai tifudzane tingonge tiri pamwe chete. Tichishumira Mwari wedu tiri pamwe chete, tichirumbidza musiki wedu tiri pamwe chete. Ndatenda hangu Mwari wekudenga akukumburei, but ndinofara one day tichazenge tiri tese mouyawo toshumira pamwe chete. Every church ina Mwari, hakuna kuchechi kusina Mwari. Asi pane paunongonzwa kuti spirit yangu inenge yabvumirana neapa. Mwari wokuitira zvakanaka. Amen. Munenge munogona basa racho. Amen. Tsokushumaira. Saka tomboti vanoda kukubata parunhare. Vanoda kundibata parunhare inini ndine manamba 2 andinawo. SMCOC. Ndinobatwa pa 084 987 6143. 084 987 6143. Dzimwe dzacho ndinobatwa pa 062 856 5006. 062 856 5006. Ndizo namba dzandinobatwa idzodzo. Saka namba idzi tinokwanisa kubata kana tichida kuuya kuchechi uye futi nekuda kurukwa musoro. Munondibata muchiuya kuchechi, munondibata muchida kurukwa, munondibata kana muchida kuti mumboactawo paepisode redu tinoda kuti mbokujoinidzaiwo. Aiwa munondibata zvekuti uri mufundisi. Vamwe vanoti mafundisi mufundisi ukaona uchiacta kana kuti mufundisi ukadai pane zvimwe zvinhu zvakadhizainirwa pauri. Saka hauvige futi chipo chauinacho nekuti uri kuvigira vanhu. Munoziva kuti before calling yaMwari isati yauya une zvimwe zvinhu zvawakanga uchitoita before. Saka pane pekuti ndane calling yandinayo, but pane zvandinoita. Hazvirevi kuti kana ukanzi uri kuacta ndozvaunoita mulife history yako. Zvakatosiyana. That's why dzichinzi it's actor or behind the scene. Zvinhu zvinongoitwa zvongonzi ngoita kudai but zvisiri zviri mauri. Saka ndakatombotsvaga kana ana maititi muzati ne stand kudema. Maititi vari ne stand kudema. Ndakatomboenda pamba pawo ndichitondoda kuti ndipota maititi yatimboita kasikiti. But ndakaita twice ndichimwenza vapo wabuda. Svika ndazokwira bhazi ndaita seyangu ndadzoka, but still nditone shuviro yekuti ndikambosangana nemaactors mahombe ndinogona kungoacta nawo, plus futi ndine shuviro cho ndikasangana futi nemafundisi mahombe futi ndinotodawo tichiparidza shoko tiri pamwe chete. Vanototi koko kumachechi kuzondoimba mamusic ayo tinongouyawo tichiita sei futi tichiimba, because chakangokosha kushandira Mwari. Tisingatarisi kuti kushandira uri papi. Chakakosha kuziva kuti nini pandiri kushandira Mwari pari kundiitira here, kwete kuti pari kuitira vanhu here. Because tine pamwe pekuti unogona kunzi uya utishandire Mwari uri panapo, vanhu vobva vati waenderei ipapo nokuti hapana Mwari. Anoziva kuti hapana Mwari ndiye muridzi wacho, anoziva kuti nandipo. Amen. Aiwa, kufara kuva tinemi muchirongwa chedu Across the Border. Amen. Tanzwa nyaya tikadzidza. Amen. Munyaya yenyu vari kudzidzawo vari kudzidza. Amen. Tichingovharisa chirongwa chedu. Matimi munoekita. Amen. Yeah. Don't mutarise kamera. Straight mukamera. All right. Timboona kuti munoekita. Oti mumbondirovera chibhai 30 seconds dzakareba. Maka nyangadzwa ameno nyaya yamanyangadzwa nayo yamuri kupopotera munhu. 30 seconds chete. All right. 30 seconds. First ngairatidze timboona vanozokutorai kana kupi vanatsokuona kuti munhu yanga ichifarawo yatotsamwa 2 minutes. Ende mandisira pangu chaipo. Pekutsamwa ipapo ndo pangu. Handichabhabhaisi vanhu. Mungovharisa nokuti bhabhai makaenda makanyangadzwa. Handiti. Iri zimwana iri. Kufa kwangoita baba wake namai wake chete panapa handisina rugare. Iri ndoriuraya iri. Iri nofira maoko mangu. Iwe ndinoda kutokutaurira chokwadi. Baba wako namai wako naMwari vanomuka ndikavazvinya newe wacho kangofa mukaenda mese zvikarova. Aiwa kunditadza kudya pfuma yebaba wako ndiri panapa inini. Pfuma yenhaka inonaka vasikana ndisingazivi. Ndotoidya wakatarisa masofa ese handangwa. Dzese dzakasiiwa dzimba ndedzangu idzi.
zvekuti handina kumboshanda zvina basa plus pakafa baba wako namai wako ndakatochema ndikati aiwa ndipei mwana ndichengete, aiwa mwana ndombata zvakanaka, izvokwani ndaitongodawo izvozvi, ndaizviwanira kupi, ndisiye mani ibhapa unondinyangadza stupid.